We live. I live in England. Tinashe lives in America. Kana kuiku Zimbabwe chete Tinashe is allowed to put us there. Toto kona mchirwadzo amchisa baba vazisiri ko rasta. Ona ikushata kwa wakaita. Kana akashata zvora kuti ngaurirwe. Why are you so daft him? Kana akashata anofanirwa kuti ahurirwe. Saka uroorerwe nemurume akashata. Were they not in once in a relationship vachitodana namaona makisi ese ari kuitwaya and many more. Pokuti munozobvunza kuti ko zvino akazozviitireko kana it's because someone lies and someone puts you into lots of stress.